kuti mugare pamunzwe nyaya kwaita kuti munoisa mutemo mudare pakuti apa handigare because chamadaidzwa hamusi kuchisiya. Mukauya mungati apa handigare munenge mukuti vanhu mese muri munomuka inzwai iyi dare rinoita harese renyu apa chiwa hapana chimbolasongoti chino chinongoti kana rukukwe kana chini zvazvinongoita pagunhu kwaingoti mazuva kuti augara kurutei kuti umwana wagarewo pakangodai muchiyotaurwa nyaya muchibvumawo hamuizive madai handikura kuti ine zvakaiswa paayo asi munongoziva ndii munombotifundisa muchiti ayo chiwanu chiri taidai sigotango muwati tikaingoita imombe chaivi urazi musaonese madaidzwa namambo nekuti maona mapurisa kane madaidzwa nenyaya yemuinayomadaidzwa namambo nyaya yemuinayo kuisa mambo waidzotoinzwa pamwe hamuna nyaya pamwe hamuna nyaya ndagara ndisina nyaya saka ndinoendereyazva asina nyaya ini ndati handina nyaya pamberi penyu handina nyaya yandinoenda kuzi munhu kana aendako anoratidza kuti ane nyaya yaanofanira kupindura ini handina nyaya uzapaine wanomboenda ipapo wanotobuda vanenge vaine nyaya dzavo dzavanenge vaita vanenge vaine nyaya dzavo dzavanoita saka vanopinda ipapa sasvika imini unongoti ndomandaenda inini ndicomplainant atiuti uyo akandiro makuti chiuya paupinda matogara pamwe pachaita complainant azvizika nekuti ndipinda imimi mati wakumatasvika hatisi kuda kukumanikidzai kana kuonai kuti makamira sei. Isusu munhu akamhangarira munhu ibasa redu rekuti ukaunzwe nyaya yako wamhangarirwa munhu wacho ochitaura nyaya yake yaakumhangarira dare rakateerera ndorichapa kuti haana mhosva kana kuti mune mhosva. Zvino makatanga kuuya so makatobhipa hatichazivi kuti tauchataura chiri right here kana kuti hachisi right. handina kubhipa chiteerera zvauri kutaurirwa nani novaya kutora dare rinei chiwa idare revanhu tinoita manje ini ndakaremara shamwari ndotosendamisa chidai umwe achagara gumbo rangu rakaremara umwe ada kugara pasaidi pei ndosandotidzoraima tozviziva kuti makaremara asi tinongoda tapinda munyaya tinoda kuti kana uri munhu anogara nevanhu akabva unoziva kuti zvinoreva dare asi kana usiri munhu hauzivi zvinoreva dare dare harirambwi nemunhu nyaya isati yatonga because ukaramba unoisa vanhu mupfungwa isiri iyo handiti uri kuzvinzwa hatidi izvo ende unenge wadzikisira vanhu tese kuti uri kuchallenja mhomho yevanhu vese vari pano vakanyanya kuita sei tozotonga maitaku akutaura kuti akaita sei tatorasika panyaya unoona kuteerera kuziva chaudaidzirwa ochinzwa ochiramba dare rese vanhu vati vana mboteerwa vangonzwa kuti vari kudiwa kudai pavauya iwo watorwa zvakasiyana nevamwe kumba kwako kunzviyai kuna hamuna kunzwa kuti muri kudiwa kudai takatosvika ndiri kupfeka asi isu tinoita kuti aenda kunotorwa it is very bad tosvika ndichipfeka so hatidi kuita nyaya dzakapedzera
ndatopedza naye chatinoda kuziya munhu ndatopedza naye neatitude yake zvazive zvaari kuita so hatisi kuda mari dare rino harisive mari dare rino ndiri kuenzanisana kuti vagone kugarisana samai apa mugari pacho imbupanda inyaya ndozoona rinokodzera rosabuko ugare pacho asi munhu wamakamhangarira auya uya ari pamba Mamusoro mambo chiduku mamusoro machinda masabhuku navakateerera nenyaya ndakaunza kuno akati ndakagara rimwe zuva kumba kwangu itoita mwedzi inenge mitatu nekuraadzira ndikaona mukwasha wamapangira achisvika ndikaona mukwasha wamapangira achisvika pamba pangu zuva rakundowira kudai mafaizi ngogoi kupinda munhu ndiani takasvika chamuzivi takangomuona musi watadaidzwa ari kuroora kubva musi iwoyo hatina kuzomuonana futi anga kwakutanga kuonana akati asekuru amutandiziva here ati handisi kukuziva ndini mukwasha wamapangire ndini murume watresi aho zvakanaka ya ndabva nepachikora ndauya kuzopa mwana wangu mbasha wakazopa mwana wako mbasha kuchikoro avo ndimai yatanga wari apa imimi wari pamberi pavo nyaya iyi ndei murume wavo kaendai pasaidi wauipa kana kupinda munonga wauye munhu uyai kuno muteereri makaeka chazopindura maakutaura mukuze muchitauri wakandai imira yenyu madzimai ndofamba right pamba saka ndabva nepachikoro ndauya kuzopa wana mbasha ndikati zvaita sei kuti upe wana mbasha kuchikoro wana wari kugara nambuya pamba ndikanza baba wakanditi handidi kuti usvike kumba kwangu ataiwa za unogoramba sei uine wana wari pamba ofisa magaya yaikuno mumira sikanza ndozvandakataurirwa ndakatopuwa mhiko yekuti handifaniri kusvika kumba chibvatanyaratikanza anga ine mukadzi wanga inaye ngani mukadzi wendinaye uyo hanzvadzi yangu awo pakataura zvakangotaurawo zvakawanda semunhu anga asvika mumba achibva asimuka kati ndakuenda watora motikari yakainga iri kunze kwawayo nemukadzi wacho achibvaenda aita kudaro manje mufunga akazotaurwa kuti murume wako akauya kuno akasvika kuchikoro ako akaenda kunoona nasekuri nyika akabvako akaenda kwasekuri nyatanga saka adaro zvapuwa ripoti iyoyo musikana uyo akabva aita bp achibva anyora meseji yake achiisa kuna sekuru wemurume wake taurai murume wangu kuti zvaakaita izvo handina kufara nazvo akaenda kumushauko akasvika kuchikoro akataura zvaakataura akaenda panoana sekuri nyika wakamutengera doro akabvako akauya kwanyatanga haazvizive rei kuti kwanyatanga vanoroya maproblems ari kuita pamba pede ari kuita vananyatanga musikana ari parunzi nyasha uyo ari kutorewa vananyatanga imeseji iri kutotaura yanyorwa sekuru wake kuti vataure muzukuru wavo mukwasha wamapangira meseji yasekuru vakabva vaisenda vachibva yaenda kunani kune muzukuru wavo muzukuru wavo aiverengawo meseji iyi iri kutaura nezvananyatanga zvaita sei akabva atifowadha meseji kumba kwedu toerengawo meseji ndo zviripo izvi wamapangire wanga wasipo wanga wakabuda alright tikatitumire meseji kune mudzimai wavo takaifowadha kune mukadzi wacho meseji wakaitambira ndikati nayo nyaya iyi hatigoni kuitaura
tomboinyarara kusvika mapangiradi auya tozogara pasi tokurukura nawo iyoyi murume aripo matangogara time mapangira akazouya akazosvikawo kumba uko kamubvunza meseji yakanyorwa nemwana wako wakaiona here wakaratidzwa nawo dzimai akati ndakaiona zvinotoita uri kufungei nazvo iye akati baba tachopindura zvakanaka baba ndotonzwa nemi kati aiwa zvataakuti vanozoti daidza mwana wako daidza nemukwashawo auye tigare pasi tikurukure tionesana nenyaya chibva tawirirana hapana gapa rakamboti iye akatoti tonge takutonzwawo iwo kuti mazuva akarerukurwa nawo kuti wauye kuno ndeapi kati hapana nyaya achibva aenda kumba time akabva adzoka nanzi baba ndazofunga meseji iyeyo haina kunyorwa nemwana wangu yakanyorwa nani nzi yakanyorwa wakwasha unofanira kunge wakanyora mwana wangu haangambonyori meseji iyoyo achiziva kuti inini ndakachengetwa pano ndo pandakakurira iye unyora meseji yakadai I doubt handifungi kuti mwana wangu akanyora meseji wakwasha wakanyora wakwasha wako wakumasvingo wachindinyorai kuti ndinoroya wana wako kumba kwako waziwanira papi orai ndazinzwa choita manje chidzokera kumba iwe wondotora mudzimai wako moya mese togara pasi tikurukure nawe akabuda akaenda kumba vamusi iwoyo haana kuzosvika kumba kusvikira parezidensi nemukadzi avana kuuya todini manja kana kuti wakafunga kuti zvawataura kuti mwana wangu anoziva kuti ndo pandakachengetwa pakadai pamwe nyaya yatodini yatopera isitu nyaya itoita sei manje tapatabva kwese kwese takazoti kurukurei nawo iyi imwe musi tiri pachechi ini ndati ndikati varume panapa ndina kumbomira ndichambogara ndiri kumba ndichinamatira hangu kumba yandichambona matira zvangu ndiri kumba vanenge vachidawo kuya kumba kwangu munouya makasununga vanoda kusara vachinamata vari pano munongonamata asi ndakumbogara kumba pane nyaya yekuti ndakanyorwa meseji nemwana wamapangire yakamira zvakadai saka kunamata kwacho tichinamata pano tichiona chidai kuti hasidini asi kuratidza kuti kunamata kwakanaka saka regai rimopedzana namuzera edu rakagara kumba vanhu vakatombouya kumba ikoko akazotochinja kuchinotabva patomasa akudzikana pachechi saka zvaita kudaro ndo pandakabva ndaisa nyaya kupi kuno kudare totoona kuti hapana mabesero etingaita regai nditoisa nyaya kwamambo iyi mambo waje kutibatsira wabatsirawo naye mukomana ini handina chinhu chikuda kumukomana nditoona kuti abatsirwe nedare ramambo nokuti kwandiri zvakatoramba mukomana ndakachengeterwa munhu akasimba kudai munhu akabva mwana wangu anacheka angazoona hake zvakati asi nyika yenyu yese inozviziva yatanga musanyepa kasi kunyepa ndokuneiko ai ndindapi saka zvaita kudaro manje iye akabva atanga kupopota wakakarudhiya uda kundiripisa jara kuripisa vanhu zvawakamboita kwasaruchera zvekutaura pahobho achienda kumbokwera obatanguparara nyaya yatokuno yamumaoko mamama azodaro manje kuti akafunga kana paine akamurunzirawo kana ndiani akati regai ndindoisa nyaya yangu kwamejasteri wabvaenda kwamejasteri ndakatozona mapepa akuya uri kuti kudara kwamejasteri kusawa 11 mangwana ai 11 acho anga atori mangwana pakasvika mapepa nasekukosana
kune mapepa ari kutotaura akatostetwa zvese zvaaidai kwandiri ari kutoisa mapepa uko akandonyoresa ekuti ini ari kuti handisi kuda nyatango yekumba kwangu ndoda kuti apiwe pisoda nekuti ari kundirwisa nemwana wake Tenman. Ini ndiri kuenda kumba kwandorwisa nditore nemakore 3 mana handipatsipo mupaka ndakasorega kusvikapo ndaimbosvikapo maningi stereki but ndichiona action yanga ichiitwa chidai nezvavanofamba vachitaura mumaraini nyatanga akadai ndibva ndaona kuti no ini hachasvikipo kwabva ndarekera saka ndotoshoma chinzi ari kuuya kuzotirwisa nemwana wake Tenman. Mhuri yangu haisi kugara zvakanaka saka ndinoda kuti vapiwe pisodi. Wakuenda WhatsApp musi wa11 tosvika ikoko topinda tiogara nyaya yedu yotaurwa iye sizvakanga akanyora pamapepa. Akabvunza kuti ndiani wakuda saka ndiri baba wangu. Anzi tikati koini baba mwana wenyu wekubereka ere? Yati mwana wangu pakudai mudzimai wangu namai wake vanoberekwa mudumbu rimwe chete ndopane ukama wangu nechi uye mwana uyo akatokurira pamwe pangu ndikatomuchengeta akatoenda ndikamuisa kuchikoro kupuraimari akaenda ari pamwe pangu ndikamuisa kusekendari asi ndatoshamawo ndichiona kuti akutondipa pisodi yakuti handiskusike pamba pangu saka handizivi kuti ndizowerwa tori nyaya idodakadai. So Tenman wacho ari ku Tenman ari kuChinoi atori nemakore ari more than 3 years haasitombosviki pamba asitambosvikawo papa saka ndiri kutoshava kuziva kuti nguva yandiri kunoona naTenman ndichindorwisa kumba kwake anenge auya achidzokera usiku here handisi kuziva kuti siri kubva pano. Mutongi akabva kuti akatogona kuti wauisirei awa wauisirei zvavati Tenman ndi ari kuti ari kurwisa Tenman ari kurudzirwa nebaba wake apa pamba pake handinombosvika. Tenman waari kutaura pamba pake chaipo haapazivi kunyange achauya makore acho haapazivi pamba pomukomana kana vaimbotukana zvavari matarite navaiita ndo akatora akaundisa kuti ndoika ipinde takadai ndo nyaya yemwiri papa aita zvaita kudaro manje meseji dziri kunyorwa dzichiuya iyo wani woti akazonyorerawo sekuru omukwasha wake achiwatukawo kuti wakasvika kuno kumusha wakasvikirei wakati wati achipopotawo achipopoterawo zvaakubuda pamusana pemeseji yanyorwa nemwana wake yauya kuno yari kuramba kuti handi yakanyora vadzimai wakanyorwa yawo achito imi sekuru makazotora meseji mukanga machipawa meseji munoisirei kuti dziende mukwasha njivi yakwanyatanga hamuzizive kuti Stephen akarerwa kwanyatanga munenge muchiitirei izvozvo maudhi aise waya mukwasha uya akatumira kuti ari muno kana kuti aribve munoverengerwa nemeseji yacho chiri pachena ndibaterei Major yavo wakati Major Street wakati chiba makaenda kukoti hakuna chakataurwa ndibatsira baba ngakati yakapera vanofana kunge vaine zvakati kwa Major Street wakati sezvawauya iwe uchizokumbira peacehold taakukupa peacehold asi uri kupa peacehold yemunhu asingagariko here yeuyo ari ukoyo ukupa peacehold yemunhu anogara kuChinoi ekutyei munhu anogara kuChinoi ndakukupa hangu peacehold but haina zvainosiya because achangogara pamwedzi 3 years achasina kutozosvika saka peacehold yakapiwa awa wakanzwa vanemhosva yerudziro havana mhosva vakatodzoka vadaidzira because vakawisa pavanhu vari kurwisana navo vari vairi uyu ava nemwana vakati aiva because ava ndio vari kupfurira mwana ndosaka takavanyora vese mapedza iri vanyatanga kana paisa sara tozokukura nabereka amapangiro amainzwawo matauro aitwa navanyatanga yavazopa kunzi kuno kudare
tipindawo mutsetsenure tigozorwisana masure imine zvamataurawo. Ndandakateerera hangu vachite pamusoro emamba pamusoro emakorokota ndandakateerera vachitaura zvavangu vachitaura Wanyatanga vanoti ivo vakandichengeta. Aiyo hatisati taenda ikoko. Handi ndo zvimwe zvacho zvaiwo nyaya yawataura yekuzopesana kwenyu kwamaita yekuchengeta yatozobuda pasi mapesana toda kuendawo pekuti pazosvika pakunotaura izvozvo chii chakamboitika chazopa kuti muende nawo kukoti. Nyaya yakaitika pano Wanyatanga vakataurira 10 men akandifonera tikaita 1 hour something tichitaura pafoni tichitukana zvakonzerwa naye Wanyatanga. Handidi kuwanyara kana kuti nditauri ndotovatarisa hozi iwo ndo vakaita kuti 10 men andifonera. 10 men haana foni dzangu ina handina foni dzake. Saka Wanyatangawo ndo vakaita kuti 10 men andituka akanditaura kuti iwewe pandinosangana newe Mapangere ndoda kukuputitsa ndoda kutokuuraya murunza. Saka ende kuti dhuta saka endomirira kufa iyi indagara umba kwangu ini ndopandakaenda kundotora protection order tikati handisi kuda zvekutaura nawo handisi kuda hangu handizvo right. Ndoda kuti nditeere zvaunga uchitaura pavanoti ivo vakandifundisa Wanyatanga wana kundifundisa 1977 ndakavapfuura vari kuinyanga ndauya namai ndatorwa namai zvikanzi Stephen uya kuno ndoda kuenda newe ndoda kuti undotibatsira basa. 77 ndikauya namai tikapfuura nekuinyanga tabva kuinyanga ndikauya ndikagara pamba vakagara kumusoro pachinzi pamachakaira paisanzi Panyatanga painzi pamachakaira handizve 77 77 78 79 ndakange ndichifudza mombe dzaWanyatanga nababa wavo ndiri pamba pavo ndatorwa namai nagurusisi wamai wangu chifudza mombe dzavo. Ndikati ini kuna mai munofanirwa kuchengeta mari yangu ndoda kuenda kuchikoro. Vakachengeta mari iyoyo ndikabva ndopandakazobva 74 kuma 80 vandadzoka Bena Bridge. Mai vakauya vakanditora futi handatoenda kumusha kwangu kunana maiguru wangu ndokwandaendaenda banda 19 ndikaita grade 7 85 ndiri kuBena Bridge ndaita grade 7 yangu ndopandauya kubva ndatorwa namai uya kuno bandauya 86 87 ndakagara pamba paWanyatanga kana mai ndikati mai cheketai mari yangu ndoda kuenda kuchikoro handizvo zvadaro zviya 86 iyo ndafanira kuenda form 1 form 2 ndakaita form 2 form 1 form 2 ndirakagara pamba ndakaita yekucorrespond ndakagara pamba Wanyatanga vasingadondibhadharira school fees right. Ndadaro ndakuenda kuform 3 ndikati kuna mai ndoda kuenda kuform 3 neform 4 saka mari yangu iya gaibude yamaichengeta iya ndopandaenda kwaMakanda form 3 form 4 ndikandonyora ikoko matsona. Saka pamba apa ndinoda kuuya ndiri pwere zvandiri kunzwa kuti ndakakuchengeta ipapa I can't remember but that was kuma grade 4 nguva yacho by the time yatazonyatso kugara ndakuziva chekucheko but ndataura kuti ndandiri grade 77 78 79 ndopatakauya alright. Inina roughly ndofunga ndandiri 14 years baba handina kutoenda kuchikoro 77 iya ndakuenda kuchikoro 78 ndakuenda kuchikoro 79 ndakuenda kuchikoro kubva ndazotanga 1980 bva ndaenda kuBena Bridge ndopandakaenda kuenda kuchikoro bva ndatotanga grade 3 grade 4 bva ndapedza grade 7 yani ndopandakadaidzwa futi namai skanzi uya kuno Stephen bva ndauya pamba bva ndaita correspondent ndakagara pamba ndakanyora JC ndakagara pamba ndichipiwa mabhuku na Grace Saruchero ndiye akanipa mabhuku eJC bva ndanyora
pandazonyora apa ndo pandazoti na mai ndivadati mai andipinde mari yangu itai kuti ndiende form 3 form 4 ndikaenda kwa Makanda wanyatsangawo wakanyorera tsamba madzimuri apo ogara apa kubva wanyora zvikanzi uya asi mwana wangu saka usandinetse nyaya yeschool fees mai wanondoka kubhadhara mari ndaenda kwa Makanda ndopandapedza vanati hayi ini ndinoti hayi ndofunga ndakura manje. I was around 24 years by that time ndopandagara asi handambobvira ndawatuka kuti futsika wanyatanga kana kuti chii handina nanhasi handina nyaya nazo. Saka nyaya yanetsa, nyaya yandiri kunetsa ini handizivi nyaya yawatanga because nyaya yawo waunza nyaya ndosaka ndataura kuti nyaya dzawo dzakawanda. Saka nyaya dzawo hadzisi kupatsanurika because tikabatanidza zvechikoro tobatanidza chichi saka tisigona kutsaura nenyaya nekuti nyaya yavazotaura yemukwasha yechichi wanyatsangawo panyaya yemukwasha ini ndakataura kuti nyaya yemukwasha ini handizvizivi zvamuritaura. Mazuva ano vanhu vari kuhaijeka maakaundi evanhu wotaura zvaanoda. Meseji uroyi hwakambotumidzirwa here? Meseji yabva kuna mumwe munhu yoenda kune imwe meseji, yoenda kune imwe foni, yoenda kune imwe foni, yonzi iwewe mwana wako ndiye ataura. Hamupaoni kuti azviite. Aiwa. Nyaya iripo ndeyekuti avo vakabvawo kutumira isoka vakabvawo kunza kutuma munhu kumba. Chikonzero chawakapa kuti watume munhu kumba waizwa kuti muyani. Havana kutuma meseji avanyatanga vakagara kumba kwavo. Dai wanyatanga wangati musada kuwanyara vataurire chokwadi. Wanyatanga pavakaona mukwasha wangu achiuya pamba pavo vanga vakadai maita tenda uya kuno murume wako undoziva kuti hapa handizvo wangadai vakadaidza maita tenda varipo wowitnesa event kwete zvekuti vagara nemukwasha wangu pasi. Mukwasha wangu anonzi akagarawo the whole day kwete zvauri kutaura kuti akauya zuva rovira vari kunyepa akagara akaswera ari kwanyatanga motikari ikaoneka yakagara kwanyatanga the whole day. Saka zvekuti vataure zvese zvauri kuita vachisunganidza kuda kunyepa. Inini meseji ndakataura kuti nehandiwirirani nayo because imeseji iripafoni haidini zvepafoni ini ndakazviramba kuti zvepameseji dzepafoni idzi vanhu vari kupinda maakaundi evanhu saka inini handibvumirani nezveaiwa. Saka inini handingabvumi zvinhu zvakadaro because mafoni ari kuitwa zvese handingabvumi nyaya yakadaro yekuti hanzi munhu yobva meseji mufoni momwe munhu yoenda kumeseji mufoni momwe munhu yoenda mumeseji mufoni momwe munhu yonzi iwewe chitaura kuti iwe ubvume kuti iwewe une mwana akataura kuti uri muroi. Dai wakadaidza maita tenda it was a different issue. Zvazvakatonaka maita tenda ndini maita tenda ndini anotopedza kana ndamutaura kuti unopedza pauya nyaya anotopedza. Handina kushatirwa matauriro angu iwa itori voice rangu rakangozhazhara rese zvariri ndozvariri nawanyatanga nesusu imimi nawanyatanga nendani iwo mafungira ako ungaona kuti ungagadziriswa uda kugadziriswa sei nekuti iwewe uri kutosimudza voice kudarika dare. Inini ndusira nawanyatanga kuti wasataura wanyatanga wakamba nyaya yemakuhwa inyaya yemakuhwa saka haibudi avo varipo kana dei vakagarapo ndibaba mukuru wangu but vakamba nyaya yemakuhwa apo tisingadi kutaura zviwekuzvekuti inyaya yemakuhwa yavari kutaura inyaya yemakuhwa mai wenyu imimi ndo waidzora mwana wachiramba wachingoti uya kuno wachirya uzokusiya avakanga vasitoripa vari kude kunyanga moenda kuti modzoka mouya modzorwa futi ipa
vaitotidaidza ndimaiguru wangu kudzorera chizvi wangu ari sisi wamai wangu pausi kubatwa zvakanaka ndisisi wamai wangu Arikuti usaende kuchikoro. wakuti usaende kuchikoro asi Iwe kubata wodzorerwa kuti oramba ipapo namai. wachidzorera. kana uri mwana hauna simba hauna chaunotaura aiwa kuiwo mai waizvitozviona waizviona because vakazogumiwa kuti mari yako tichawedzera nekurima nhemba mazuva acho tairima nhemba pamba ishi takutaura chokwadi makuramba ndozvaitaura tatiri kuramba ndichikusada kutaurwawo zimwe newamwe kwauno inini ndati kubva pekutanga pacho ina handina nyaya nawanyatanga because handambobvira wanga usina nyaya nawo ungadauzikumbowanongedza handina nyaya nawo ungadauzikumbowanongedza zvese zvauri kuita izvavo utoratidza kuti unayo ina handina nyaya nawo handina kana mbowatuka for iye zvine zvangu over 60 handambobvira kana pandaigara pamba pavo handambowati futseke kana kuwapindura vanozviziva makazowatuka maku izvozvo handambowati futseke nahasi inonzi kufutseke ndokutuka beti asi kunongedza kuti asi kupindura munhu kune kumwe kupindura kwekutuka usina kuti butsei ndo muganyo here wamaita kudhara ine chandakapanire kunzi ndandiri mwana indandechishanda ndaramba izvozvo Mwana kana ukaita mwana uri mwana. Hautadzi kunzi mwana wako. Uri mwana. Nyaya iripo iwewe pauri kuita gorro. Padiki pauri kuita iwewe tikati pakuru haunzwisisi. Asi padiki pauri kuita wrong. Dai chibvunzo kuti vanhu vese vari pano kuti muri kuzviona sei kuti kutonga ani nani. Ende dare rawadaidzwa ndiani ari kuritonga. Izvo zvega izvo kauno kako ikako kari kuchallenge. Saka nenyaya kana wakanzi une mhosva apo napo you don't believe. Unokonda zvenyereka. Because already hausi kuzvirereka pana baba vako. Kana mai vako dai venge vari panapo unoti ndo mai vako vachinzwa kuti wakarerwa namai neni wangu nemunin'ina wangu vachinzwa uchidaro vanobuda nekuti chii. Kana dai iwewe wakadaidzwa nyaya noumwe munhu aitaura kuti ndienzaniso mwana wangu mwana wemunin'ina kana kuti mwana wemukoma wangu netata dzako wirirana kungonzwa kutaura kwauri kuita zviri kupangidzei. Unogona kuti warera munhu iwe usina kurera munhu chinonzi kurera munhu munhu ari kugezezwa munhu ari kugezezwa ndokurera munhu kwete munhu ari kuenda kugomo ega undoita basa ikoko ozobva ikoko achiuya pamba oti mivarerwa handibvumi handibvumi nyaya iyo kugara pamba pemunhu chaipo kurarapo one night. wakashanda mangani 6 isati waenda kuchikoro inga ndataura ndati 77 78 79 mama ni makuru ndakagara pamba 14 years musati makuru ndandisati ndaenda kuchikoro hangu ndakatomira kuenda kuchikoro 77 years vinokani mugona wamapangire tine wazukuru watinawo hamufomu 4 waipaiapa oti yeni sekuru hapana chao andinambofundiswa nasekuru vangu tanangoita kufunda sekuru nekuti ndaandichienda kumombe dzavo izvaunonzwa nichita zvechikoro nekuti aone chekudya izvi nemari dzechikoro hazvina basa neundaya ndichimbondofudzawo mombe unopa unose iwe une wako wana wautochengeta iwe wacho wana tatenda wacho tatenda wacho kuti anambochengetwa nababa neundayifudzawo mombe wako chaiwo wabereka wese anofudza mombe achienda kuchikoro haisi nyaya yekuti kufudza mombe ikauti nhasi kombeaaiwa every day paka 1 January to December waida kuti uite majana nawo aiwa hazvisizvo ndiri kuedza kukutaridzai kuti ndakange ndisipinda kuchikoro pandakauya pacho ndatova munhu ndasiri munhu wekupakurirwa sadza ndaitoshanda ndichitoshanda ndaitoenda uko ndaandambotirware hangu
Ndanda muti rwari. But Yaona takanyarara kudai. Amapangire imimi handiti maigara neava kana kuti mamusagara neava. Imimi kuti muzogara pamurogara apo zvakambofamba sei? Ndigare pandinogara. Nokuti ava mati maishanda handiti muri baba mukuru kuti mimi muzoti makugara muno maona pamurogara apo zvakambofamba sei papi? Inini ndisanda kupindura. Nyaya yedu iri kuenda kupi? Nekuti atinga dzikanyaya toenda kune dzimwe saba. Aiwa, nyaya yedu iri kuenda chiri kutsvaga zvese. Kutsvaga kuona kuti hapasina kana ukama apo wapedza kuti ndaitoshanda echimira. Saka neuyu mubvunzo wake uri kuti kuzogara apa iwe wange uchishanda wazogara apo sei pane padhuze nemunhu aikunetsa? Ndakataura namai wangu. Mai nditsvagire isitendi. Ndobva wabva wataurira nomurwa wangu. Mai ndo vakandotsvaga stenderi. Mai ndo vakandotsvaga stenderi. Ndakatotuma mai ndo wazotaurirawo. Steven anokuti ari kuda stendi. Achitaurira bangu. Wakazondotsvaga kuti uone stendi ndiani? Mai kana ndinobangu. Saka madwa ndichikutaurira kuti kwamakuendesa nyaya. Ndokune nyaya. Hakusiko kune nyaya. Apa kusiko kune nyaya kwamuti. Haisiko bo kwamakwe. This is out of context. Imimi uyai pakuti zvamama kagara neona nekuti mukaenda mukatsvaga uku kau background iyo pane imwe background isingabatsire pautonganya inotibatsira. Ndokune nyaya tinoona kuti zvese uri kunyepa kuti ugare apo ndianaka kuti ugare ipopo. Imari yangu ndakatowapa mari yangu. Ndakawapa mari handisi ndakapa mai wangu vakazopaiwa. Vakarekere kuti makandishandisa mahara bvisai mari yekuti zviti zvazva zvangu kwezvo. Embomera enhawo tingaswere dare mazvinzo muzvinzo zvese isusu kuona kwedu sedare yenge yaoverdue kuzobuda kwenyaya ilaki ravanyatanga kuti izobuda pachena isvike payasvika. Uyu munhu anga atori neruvengo kare navanyatanga. Iwo ndo wakatodiwenga. Miraka ndiri kutaura. Anga atova neruvengo kare kuti ndoita sei nemudhara. Saka ndinoda kubva adaida kuenzaniswa nababa wake avo. Kwameja Street kune dare rani raaida kundotsvaga. Muno makanga ashaya here. Nhasi muno tiri kutomuita chamanikidza kuti uya padare panapa. Dai tisina kuita chamanikidza anenge angoya ega kudare. Tatotuma mupurisa kundotora munhu ende haasi kutomboziva kuti baba wake chii. Haasi kutomboziva kuti ari mudare. Haasi kutomboziva kuti inini nedare rangu chimani. Zvese zvingori easy kwaari. Saka nari kuti mari yangu yakaita kuti ndione stendi. Because ndakawapa mari yangu. Vari kunongedza wacho ndeyani. iyo baba wako mchengeta. Sabu wake haasi mimi. Ndi muru. Muru. Ero basa. Imbotibatsira. Pamusoro
Lino ndine ngombo nemasuku ari kutauresa iyo mapangiro anga asingafaniri kuti usvike kulaini yakafanana iyoyo kuti tive neunhu ndibaba avo namai vavo vakakuchengetai. Baba ava vakachibira rwizi kukwira gomo iri tikapota seru vanzoera manyera taindotsvaka sadza here taindotsvaka mishonga yekuti munhu apone. Asi manje zvinonetsa ndekuti kana uchitaura chinhu usabvite vanhu vacho vese kunge vadiki diki. Zvirereke kuti zvinhu zvako zviite papfupfupi. Usaona vanhu vari kunge kusika so vari kutoshora ende vari kuti kana mumba imomo handifuni kuti munogara zvakanaka. Amapangire munhu mukuru itai kuti muise uremu hwekuti dare ndedare nderedu nderenyu asi hakuna kurishora kudaro. Aiwa, remekedzai. Pachaita chimwe chinodiwa ivo vakuru vari pana namambo. Hamundochihwiniba chinhu ichocho. Hamuchihwiniba. Remekedzai mambo. Remekedzai vatongi. Remekedzai vanamai. Mazvona. Hatiri kunzwa masoko amubudisa esaya ekuzvishoresaya wamapangira. Akauya kwenye mima achitsvagira yeyo, akauya achitsvaga pekugara ndiani? Ndibaba vari pana. Achitsvagira ava. Ndine mwana wangu. Mukadzi wake ndio mai wababa wangu wavarobviseni kwanyika. Ndikupanzwa. Tibva taona kuti hazvatoreruka. Mbuya vava padhuze. Sekuru vava padhuze. Inini Wanyatanga takangobvira kare tiri tsikandikutsikewo kusvika nanhasi. Ndine urombo nekuti takambopinda rimwe dambudziko rekurwara kwemukomana wangu. Baba vakashupika kufamba pandakagara napanapa. Tikandosvika kwandaikurare kwaboora uko ndikanzi hatikubvumei wedu hatikuzeba iwe munhu anobva kupi. Ndikati aiwa chigarai pasi titaurirana. Tikandotaurirana navo vakabudisa mari yechindipaini ndiisa mumaoko ndichiisa pavaboora. Mari ichiiswa mumaoko mangu ndichiisa mumaoko mavaboora ava vachirwara vakapona. Saka hatigone kuti zvakaitwa nemunhu zvikabatsira toti hapana chiro hazvina kunaka. Uye ngatiite tichiziva saizi yatinofanira kupindura zvatinoda. Saka pamuri kutaura sorry ndoda point of objection. Ndoda point of objection. I want to correct that. Ndakauya nemari ndikapa wadzimai wangu. Wadzimai wangu wakaenda kwaBuro. Wakandobvisa mari. Pete zviri kutaurwa kuti wakauya nemari. Mari ndeyangu yandakanga ndabva nayo kuHarare. Kuivhiki dzo ndairwara but ndaende nemari yangu munoda kuzvirambire. Ndosaka ndakutaura pamuri kuenda uko hakusiko kune nyaya yenyu. Murutiza Wanyatanga pamakuhwa awo. Murutiza Wanyatanga pamakuhwa awo. Hamundi wataura kuti Wanyatanga makaita makuhwa nemukwasha weuyu behind his back. Hamusi kuda kuvaudza asi muri kunzveta muchienda kwese kwamuri kuenda kusiko kune nyaya iri pamakuhwa. Wanyatanga wakaita makuhwa nemukwasha weuyu ndopane nyaya. Saka imimi pese kwamuri kutsvaga gome chitendera muchienda kutsvaga henyu asi nyaya iri pamakuhwa. Wanyatanga wakaita makuhwa nemukwasha weuyu zvandisingazivi. Ava vari kutaura wamapangiro ndambodzoka mashure ndishanga nguva yandaridha inini vachitaura mashoko avo kuti vaidzvinyirirwa vasingaendese kuchikoro. Wakuerenga makore akazotangwa zvikoro chaitanga zvikoro isizvo 1980 yavataura nguva yandakatanga vachitanga kuchengetedza mari dzavo nguva yezidhani munguva yehondo ndokuti akatodzidza neavanhu vakuru vakadzvinyirirwa nehondo.
saka nguva yavaverenga makuru avaverenga ndadzidza ndikati tatakagara zviri kana neno ndatodzidza ndatogara kwana sevechiro chichofudza mombe nguva yacho iyoyo takazotanga 1980 saka muri kuona paprofiti yavakutaura ivo kavo yakuti ndachengeta mari makagara pamba penyu pababa wenyu yaikuchengetana koshuwa makatanga nyaya musaiverenga tatoverenga kuti takakura tiri pano sori ndo nyaya yangu ndenda kuda kuvhura nyaya haitibatsiri semaonero angu haabatsiri tichawapa hau ndawambomira isu tenge tifunga kuti nyaya inongoita ndishoti vanyatanga mwana akangana zvino uyu manje hazviiti saka ni nedare redisi tirikutoona kuti tangoenda pamutemo munhu akaramba kurayirwa munomudini munhu mukuru itangotaura kuti vamurundi mune munhu handiti uyu munhu haana kutinakira ndati muri kuzvinhu ndirimisabo haana kutinakira ende ari kutipangidza zvisirizo munyika muno isusu manje tinozopindira takaona mwana asingateereri vabereki vakeopatinopindira mwana kana akakotama pana vabereki vake ndopatinodzora baba kuti muregerere zvino uyu mwana wenyu wamunayo isusu tatomutadza ungagari nemunhu akadai kana kuteerera nyaya dzake anodzidzisei muno mucommunity angadzidzisei wako ndioramba kutongwa wako uri kuona dare rese raungana pano harina nyaya rese rauya kuteerera nyaya yako kuti akaita sei nasabhuku ndozvabva vabva kwamheripiri vabva kupi vese ndiri kuvaona ndatombovabvunza apa kuti kwamheripiri vane nyaya iyi saka ni iwewe ita munhu kwaye tenoti titaure navanyatanga kuti muregerere mangwana takaona vatemwa nemunhu nedemo hatifungi umwero tinongofunga kuti handimapangirere nekuti ndibaba vako murume wamai ndibaba wako nometa kuti hando vakakubara wakabarwa namai ndokune nyaya yako saka nori mwana wekwamai saka ni ava istep father haingambokugonei kana zvipini because kuoma kwawaita ndatondatya saka nini ndiri kutaura pamberi ameno takudzoka kwamuri vanyatanga kuti mazvoona tamutadza munoti kudini naye isi tamutadzawo tanditomirira kuzongonzwa imimi zvamafungo mamborekandidaii kufunga dare risinanga rakateerera zvitaura munhu akangwara nai akadzidza mani achisiya hama dzake kuya kuzogara pambango achichengeta achisenzera mai achitaura namai wake mukadzi wakuita anga isiri shirikadzira kuti auye pambango ndinge akatobvumene kuti auye pambango nyika yenye kwatiduka ese ndoziziva kuti akauya achirwara mukomana mumborekara ibuda urwai uyu arekagara akauya pambango agara asi ari kuti mai ndowandaisindowanipa mari mai mukadzi wangu yakaiti shirikadzira hakuna kunaka anotaura zvinorwadza mukomana ende muhombe ari papa anotaura zvinorwadza aisafanira kumbotaura aizo kwandiri aisafanira ndiye munhu aitondichengeta aifanira atori munhu ari too close pandiri nekugatisa kwandakaita nayo hapana asingazidzimuye aitonzi nyatanga uyu ari pamba pangu iye atora kuti ndakaita makuhwa nemukwasha wake makuhwa enguva mukwasha wake achitopfuura ndaisomuziwei urova kwakaita ana kutokampa kutotanga ada kudhaivhita zvikunyasokuratidza kuona kuti aneni autora nyaya dzake dzese kuvhatira mwana wake paakanyengwa kuti ati iwe ndo wakaita makuhwa nemukwasha wake ndinei nei mukwasha wake
ini kuya kwandata naye kuno handina chinhu kuda chiro kwari ndini nyatanga ndezviri vangu I'm the great zwangu rukuvindi handina chinhu kwari kana tandiri padi ndaida badzi kuti titaurirane tinzwisane mudzokedzana semwana akagara pangu pangu zvinozva handirati dzake sezvari kutopuka tonga ziti handinombogara kubai zvakadai zvakanaka zvasina kushata ini ndakaita benzi ndakamuchengeta mari amukomborei handina chendurura mamo ndaiti kumwa ndikamunzwa kuno munomubatsirawo mumudzoredzesazvisa mowiriranawo naye inomangoonwa zvaari kuti atadza kuwira neni inini akaenda neni inini kunditora nendikundisa kwamejasiti ndakaita hivi ndondipinza mumejasiti kupangana nawo wakapangana nawo kana ndiani enda nawo nimisa mamejasiti kwakukwira bhazi kundondisa mamejasiti iye mukomana zvakanaka akagona mambo sorry wapedza wanyatanga muchikutonera musati wapedza ndinofanirwa kuvataurira chokwadi ine handinzvengi kana dai munandiwenga but I'm telling him the truth wanyatanga zvautaura ini ndinovataurira chokwadi vanhu handiti kana vakakudzora usati kana mwataura ivo taura kana vapedza unhu majeka unhu wakuita vanhu sari kutokwana kana munhu akaramba baba vake makada kumuvaka akaramba atoramba nyika yatozvinga isusu nguva yese tenge tagara nekuti achingofunga kuti wagarira babao inde aisaziva kuti zvandakazoziva manje kuti uri mubhuku mamusaro mamhuru ndaitofunga kuti ndinyatanga vakapana nzvimbo yekuti inoye zvinezvi kana uramba babao amene vari kugara newe kuti vanogara newe sei because havachisina simba vari kundoko kuti uyu hasi mwana wangu rava basa rasabhuku wako ininiwo panapa handisina simba newe because ndaakutokutya inini ndiri kutokutya hausi kunyara vanhu vese vabva mubhuku manyatanga vari muno muri kuona vana vanyatanga vese vakagara vesa vari kubva vanyanya kukutyere uchinongedza babao daro kura mupfungwa hausi kutonga nyatanga uyu chete utonga nevana vavo vese vakasimuka pamunomu navamwe vari mumawindo nevazukuru vavo vese vari muno vainga nyatanga kuti munhu akanyanya kunyaya kuita sei nevakwambo vari kunyanya kuti ivo hausi kunyara handisina nyaya nyaya inoti ndandinoda kutaura aungada urionyara kutombuza kuti ari kukubvunza kwakuti garapa ndiyani ambori hani ekutanga izvozvese ari kutombozviziva mambo saka oda isusu tange taona kuti decision yapo wana mambo nzisaoitaura kamwe because ringanyure tichitokura munatanga uyu muzukuru mwana wenyu ainini mumaziso mangu muno mandichadi kumuona anodzidzisa chii vakwamuri imimi imakauya naye muno wachipinga uko ava vakagara naye poika munhu ndiani ini ndiri kuti ndamutadza muhombe kwatiri ndamutadza handigoni kumutonga kana vese vachangotiteereri saka ani ndaachiita zvaanoda sabhukumori uyu handichadi kumuona achifamba muno ndaagare kumba kwake kwenyu
because handina simba rekumubvisa mbokumenye muchimuda asi inini handichisinei naye because uyu kana munzira anokuhwandira akakutowa saka nyaya ndobva yamira misamaita nemugaro makwenyu hatidi kuti musvafamirani naye padhuze tisoda ureda anga atotora yekuzvibvisa kwamuri. Saka now tirongoti that judgment akazvitonga ndagara kadaro. Rekupanzara mundiso pamusoro wadaremese namando wedu shaka kuti kuzivise zvirikupa mapangiro mukamaona kana rufu rwasvika pamunhu hamuna sabhukuba nekuti ini ndiri sabhuku akayamwa apo mukaka madziteteguru yedu yese ndopaakamwira mukaka ndakasingazivi kubhoera ini ndikaenda nawo chirigu tichindoryanyi tichitoita zvekuketa kuti ni toda mbudziyo kana kuti ukwidzo hatinambosangana nemadzokoro rakadaro. Hama yangu rudo nevamwe vanhu ndo zvinenge zvakanaka. Unoziva ukaita bhuru rinorwa padhibhika harina tuso, izvozvo izvo zvekufamba kunoita satani kuti zvigoshandiswa miromo uchazouyazve wakutinokera madhoo kudzimba uko ndiyaimuono zvakumba kwangu ini hangu pache zvangu handibudi handitongobudi. Ai munhu ngaakotame pamberi pevanhu. Ukanga wakanganisa wakanganisa chirega kurebesa kuita makure kudai kana kuti arawandira kudai ayo dzikira pasi. Aiwa zvapera vamwe hapana chimwe chichakuboa kana mambausa judgment tavapedza hatinaramba kutaura saka inatozwa yachemedza vanhu wakawanda nyaya iyoyi munhu hazina chakamwana samaita anonga ndopa yasarira nyaya munhu wenyu. aiwa hatina baiwa simuka wakomana mapangiro warebesa nyaya yekudzi wakandirera wasinondirera